Zimbabwe yati chamisa ora siamfunu chamisa tira zone tukututu gayena ora mabasa kubanu chamisa ora nezikoro zvakanaka iwe ora mari yakasimba iwe ora Zimbabwe yati chamisa ora Zimbabwe yati chamisa Gamuchira izvitsva shanduko inobatika. Voterai Nelson Chamisa we-MDC Alliance kuva president musi wa 30 July 2018. Chamisa hoye! Chamisa hoye! Musu wa 30 July, musu wa Monday, mukapua palpe parenyu, president Alexander Mojukwi. Chisa pama chisa! Kukula!
Zimbabwe bakaona kudzanyirwa kwevaranda venyu munyika yeZimbabwe mukatumura muranda wenyu Nelson Chamisa kuti atibvise munyika yekutambudzika, kuti atibvise munyika yekutambudzika, kuti atibvise munyika yekuchema, kuti atibvise munyika ine nzara, atiendese munyika ine rauchi nemukaka. Tinokutendai nekuti mazuva emurenje apfuura, tinokutendai nekuti mazuva ekutambura apfuura. Taakupinda muKenani, muranda wenyu achititungamirira. Tinoisa zuva ranhasi mukati memaoko enyu, tinoisa nguva ino mukati memaoko enyu. Zvatasara nemazuva matatu tiende kuelection. Mwari wenyasha zhinji, Mwari makatendeka. Vamwe vanoemba namabhiza, vamwe vanoemba nengoro, vamwe vanoemba nerigging, vamwe vanoemba neviolence, vamwe vanoemba netate machinery. Asi isu tinoimba nezita renyu, isu tinoimba nezita renyu, isu tinoimba nezita renyu. Mwari wenyasha tinokutendai. Zvivimbiso zveshoko renyu tazviona, kutendeka kwenyu takuona, kuwanda kwevanhu panzvimbo ino Mwari kwapupurira kuti makatuma muranda wenyu Nelson Chamisa kuti atibvise mumatambudziko. Mazvita nezuva rinonzi nhasi. Tinokutendai nekukunda kune mutsindo, tinokutendai neZimbabwe itsva yauya. Mazvita baba vedu, munhu wose ari pano ati amen. Mazvita baba. Varore maroko, vanoropomuroiwa, tinotenda, dzatozotafu, prayer. Tizoka? Tisa mama tisa? Ona tivavarire, denga, denga here. Tivavarire, denga, denga here. Thank you very much. Mazara makaita muno, pasina kuti nai, pasina vesa mashapu, pasina vesa mateti, pasina vesa zikoro, hapana nevotera zanu. Chinjawe!
Bounty paper, President wetu wachanga walipanga matu. Bindura, Muswate di July, Baba, Mai, Rana, Rafukuru, Muniwese Aripamba, Muniwese Arimran Ukere, Udai Mesengwa Machete, Mondo Mise, na Musa Damatisa, Kanatese, Tujufumirana, Kutisa, Muswate di July, Nebuno Vota, Starter Batu Zenewe, what in number up there, I'm going to Munavumirana neni kuti hurumende yakangokupa inzwisa chete ndeyakachamisa nakatangira hakuna imwe yakakugadzira ikoko. Shata kwauri kana pabasa Mnangagwa nekuti unozviziva kuti mari mumba hamuna, kubhengi kwacho hakuna, isi because of Mnangagwa and ZANU-PF. Nhasi ndopangazonzi pakuvhurwa migodhi, makore ese manga musingagoni kuvhura migodhi. Nhasi ndopamona Mnangagwa akuenda pakiu pachicken inn kunotenga chicken inn, osiya $20 yekunzi keep change. Makore ese wanga usingazivi kuti kune chicken inn. Makore ese mai Mnangagwa anga ari MP
kufugama. Pakanzi first lady akatanga kufugama nekuda voti redu atini nevoti rediro. Chisa mama chisa. Wozoko. Aiwa madzimai. Sarudzonde yako. Iwe nhamo unoiziva iwe. Hurumende yakachamisa iri kuti mudzimai wese uri kufanira kupinda into real business, into entrepreneurship, tichipiwa mari. Kwete zvaakunyepwa nhasi kuti tine bhengi remadzimai 38 years tisina bhengi. Manyangira yaona this time hamunume. Chisa mama chisa. Wozoko. Aiwa vachamisa kumadzimai zvakatiringana. Hanzi navachamisa 3 in 1. Pauchaita nhumbu yako ndiyo number 1 uri kunozvara mahara kuchipatara. Muhurumende yavachamisa. Chechipiri. Kana mazvara mwana wenyu imimi. Vachamisa vari kuti aiwazve. Grade 1 to 7 mahara. Chechitatu. Ndati 3 in 1. Mabenefits emukadzi. Hanzi kana wakwegura iwe uri papa wachembera. Chero mwana wako akazvarwa riri benzi akasakuchengeta. Vachamisa muhurumende vari kuti kwete ndekupai mutya ndigere muri mudzimba menyu. Chisa kana chisa. Wozoko. Handei tinovhotera hurumende iyi. Ine chekuita noupenyu hwedu nevana vedu. Nhasi tatanga zvino basa. Tinozviziva kuti zano ine madhimoni ekurova. But this time tiri kunamata mudzimai wese neZimbabwe. Let's pray for our president. Handei tinotsanya 30 July kuite mashura. Ndoda kugara pasi nekachimbo katichaimba muZimbabwe. Mwari ndiye mubatsiri wenyu. Mwari mubatsiri wenyu dakarana zvino mudziwiriri mune nhamo nevanzana rini. Zvese zvisati zvasikwa makomo nepasi imi makange muripo mugari narini. Ndokachave kachimbo kedu kubva nhasi kusvika musi wa 30 July kuti kana imi Mwari mamira nesu hapana chinonetsa, nekuti zvose zvanga zvisipo imi manga murimo. Mwari akuitire zvakanaka. Thank you so much. Tunotenda maikoro, tunotenda maikoro. Chisa mama chisa. Kukula izenzo zako. Chamisa wewe. Yezoko. Achape zinguwa panguwa ino. Tichasumudza Brigadier Mutambara. Vazotaura nemi Brigadier Mutambara. Chisa chamisa chisa. Chisa chamisa chisa. Yezoko. Nokoko. March Central. March Central. Kashika. Navachamisa kashika. Pava kutenga mabiko. Okupemberera kugadzwa. Vavachamisa pachigaro. My elections achivhotwa nemotokari ZANU-PF yaiwina. Beno my elections aivhotwa nema t-shirts nema Zambia.
ZANU-PF yaiwina. Asi election ino iri kuvhotwa nevanhu, iri kuvhotwa nemi. Imi munoshaiwa chokudya mumba, imi munoshaiwa mari mumabhanga, imi muna vana vari kushaiwa mari yekuinda kuchikoro, imi muna vana vakagraduata vasina mabasa. Saka ZANU-PF haingahwini. Ndozvatofana tizive. Tasvika navachamisa. Ndafara ndichinzwa kunzi nhasi yavarani yavo yekuno yechi-80 zvinowirirana ne-80 yatakatora independence. Ndoda kuti ndikutaurei kuti iko zvino tiri patransition yokubva muviolent revolution kuinda peaceful evolution yepower inotungamirirwa navachamisa. I am a decorated war veteran. I want anyone in ZANU to challenge that. Saka veterans, I also want to represent the true sentiments of a genuine war veteran. Tinotsigira Bachamisa. I represent a transition kubva violent revolution to a peaceful evolution. I am a decorated army officer. I want anyone to challenge that. And then ndichitaura somusoja akapiwa discipline. Ndokutaura kuti musoja wechokwadi achabvuma kuti vachamisa vatungamiri. It's inevitable. Hapana ungazirambe. Hapana ungazirambe. Ndinotaura nevamwe hama dzangu dziri muarmy. Tinobvumirana kuti kana vachamisa vahwina ma-elections nokuti vari kuahwina vanoaccepta zvinenge zvataurwa nevanhu. Ma-elections akaza kuti President Tsvangirai vasatonga haana kurambwa nemasoja, akarambwa nema-political commanders. Vacho vanga vari veZANU-PF, vari member dzeCentral Committee, vari member dzepolitical. Ndokubva vati takamirira masoja ese kwete. Wendo runa hazviitiki. Vachamisa is going to be our president. Hapana unozvirambidza izvozvo. Simba riri muvanhu. Vanhu vataura. Mese mukatarisa kwanga muchifamba president vedu vachamisa, munozvidza kuti vanhu vakatosarudza kare. Tasaura kungogadzikwa korona yavo. Ndokumbira kuti ngativhote nongwari. ZANU-PF is a spent force. Haizofizve yakazomuka in the form that it is. ZANU-PF haichazofizve yakahwina an election in Zimbabwe. Saka ndozvatofana kuziva izvozvo. Saka tokumbira kuti nguva ino vemasentral musati nyadzise ma-MPs edu ese anofana kuti asarudzwe ahwine. Ma-councillors edu ese anofana kuti atsigirwe kuti ahwine. Zvikurusa tsigirai president vedu vachamisa. Ukavhotere ZANU chaiwo nhamo yacho zvinhu zvaoma. Ukavhotere ZANU chaiwo nhamo yacho zvinhu zvaoma. Mari hakuna ushaiwo nhamo yacho zvinhu zvaoma. Mabasa hakuna ushaiwo nhamo yacho zvinhu zvaoma. Chisa chamisa chisa. Chisa chamisa chisa. Urumritoko! Ozodai! Kanda
vanotanga kusaluta izvozvi. Mazuva here chisambamatisa kukula izendo zako nesona chibaya tinomosaluta futi ipapo. Kana munavhetekana vanhu hakuna nomisa. Nyika yeZimbabwe inyika yevanhu. Zimbabwe is not ZANU-PF private limited company. Zimbabwe is company yaMnangagwa, is company yeZANU. Inyika yevanhu. Monologue. Chisa mama chisa. Kukula. Ezvozvo nekuda kwekuti wachidziva ndanga ndavatuma president kugadzira nyaya dzemapolling agents, ndichangovakumbira kuhokwanisa vanhu chete. Dzondo chidziva oye! Zimbabwe oye! Bindura oye! Masendra oye! Vamtambara oye! Ikati my Zimbabwe, not my nation. My Zimbabwe! My nation! Are you ready for the son Chamisa? Are you ready? Are you ready for victory? Are you ready? Yes, I go! I thank you, Bindura. I thank you, my Central. Let's meet 3rd July. Chinova Petsera. Are you ready for your change? Are you ready? Chusa Bamatisa! Kundula! Next level. Mfana! Mfana wamo next level. We are done. Ese maoko munenga so. Atidi maskafu toda chikafu naiga. Munu wese maoko munenga so. Bindura next level. Mulingo ere Bindura uko. Munu makomrenzi makadime semesi. Bindura tinokutendai nekuya nehuwandu hwenyu. Ndoda kutenda maneja wangu Mujaragaga varipo. Ndokutendai diski racho riripo munondiona. Thank you.
Mudara kaka. Munanga. Chisa mama chisa. Wataula na zia. Ndatukosi. Ezoka. Lesila mu ground. Chimbambira kusumzamba wako ndizoka. Kufamba kona hapo. Kusika hapo. Munanga. Chamisa oye. Chamisa oye. 2019. 2019. Zurele maloko makapenda. Bye bye Zanubia, bye bye. Bye bye Zanubia, bye bye. Bye bye Naro, bye bye. Bye bye Mirijonga, bye bye. Bye bye Uori, bye bye. Bye bye Iti Munangagwa, bye bye. Bye bye Garwe, bye bye. Bye bye Chiwenga, bye bye. Bye bye Matsote Yiga, bye bye. Bye bye Namoyo Mabengi, bye bye. Bye bye Bushaya Mari Mumohopa Homwe, bye bye. Let's go. Maita Basa. Thank you very much. Let's go. Nas. It's not. Ndiri kufara. Iza mama jiza. Aiwa. Vare mbekedzei kamunoona. Zvatiri kutaura Bindura izvi zviri kubuda London. Iri kubuda Joburg. Iri kubuda Pretoria. Saka ngatitendewo majournalists edu. Usavhunduka, they are doing a good job, we must appreciate it. Iza mama jiza. Kukula. Ndiri kufara. Kuwa muno Bindura. Ndava Bindura mune nhoroondo. Nhoroondo yenyu yakaoma. Ndimi vaya makatiza. Musangano wava Munangagwa. Ndinokutenga inokutiza zvakashata. Makapenga. Ndikamba majiza. Kukula. Ndakanzwa kuti vanhu vanga vakuvhindikitwa. Apa mabhazi nemarori zvanga zvakapaka panza. Zvafata zvichitakura vanhu. Asi musangano wedu mukatarisa. Isu hatiite zvemarori. Isu hatipe mari. Isu tinouya tega inoda kukutendai Bindura pokani mega nokutenga. Aiwa, makapenga kai. Iko muzita mune simba. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Ukaona matumidzwa zita pane chirevo. Saka Bindura inyaya yokuti munopindura zvinhu. Saka ndinokutengai ndosaka. Ndakati senzvimbo inopindurwa zvinhu. Sepindura zvinhu muBindura. Handikoni kuenda kuState House ndisati ndapinda nomubinduro kupindura zvinhu. Kukula. Ndosaka ndakati rally yekuHarare isati yaitwa. Iri kuitwa mangwana, which is our biggest of biggest.
Tirikuita crossover hali mangwana. But sataita crossover hali tunotanga taida kubindura. Kunosunga mweawe mjimbo. Kunochaira zakasiwa na mnangagwa muno. Kuikira mjimbo ine hakatena. Iza baba giza? Kukula. Iyo Bindura yakati koshe. Ndava is the capital of Masendra. Masendra is the central province in our development. But the story of this developmental issue in province has been very pathetic. Tawana muno Bindura muno Masendra. In spite of Nyayo Kutindima, which is supporter for a long time, the ruling party. You have had a role here. The language removed on the under-representation. The language removed on the misrepresentation. That's why Jonathan Babunemama province my MP. When in fact you are supposed to be represented by locals here who are supposed to take this country forward. Kukula. Ati kumiriba. But this area is very important from a historical perspective. Very good. Very good. The liberation struggle was located in this province. Very good. The road is pathetic. Very good. That's the road 38 years down the line. Kuraki Zabudi, there is no better demonstration of failure than the road in Zindoda for this government. Iza mama jiza? Kukula? Kuprovinsi muno? No makaba mangwe magamba. Akagwa hondo sununguko. No province gaina nani anda iwe. Hadi soe. Vamwe magamba etikadzika na de udzimai. Akasunungura nyika yetu. Iyo province inoi. Ndo yatinoziva ine nhoroondo yevamwe vanhu vakafira nyika ino munguva yehondo. Tichienda kunana Mount Darwin, there are people who sacrifice for the liberation of this country. We salute you, Masonal and Central, for the good work that you did for our country. Yeza mama jiza? Asi province ino yakapenga man. Ndoka province ino yakatanga spiritual revival mZimbabwe. Munozizira here kuti pagomera ndakatarise. Ndo pakatanga vana baba Guti vachiparidza vhangeri munyika muno. Makapenga Bindura, makapenga. Yeza mama jiza? Mune tunhu twenyu. So even in terms of spiritual revival, the spiritual tourism, nzvimbo ino nokuti pane basa rakabatwa raMwari, vakakodzera kupuwa that recognition. Vakakodzera kuti kupai the elevation. Kureva kuti new dispensation, Bindura have a special place. A pride of place in the government is led by a young president who is 40 and who is here before you. Yiza mama jiza? Kukula. Nopana kutenda. Jarisa mwone muno Masendra. Tinana Zeg. What a fantastic show. Yes. What Zimbabweans can be able to do. Yes. Look at what Guti. Yes. Yes. Being able to build a university. Yes. Which is world class. Yes. But you know it when the environment is conducive. Very good. And I want to tell you with Patron Tanga Kufuramakia development. Yes. Zegumja is why. In a get attract and not things about Nana Europe, Bakwese, America, Yiza mama jiza? Kukula. Ayi wakati ne Bindura University.
No Ziapa Nangdo address up. A very fantastic crop of students. Yeah, very good. The value and the quality of my university. Very good president. I foresee in the near future. Yes. Ino Bindura ire university town. Yes. Yaga populate kwa my university. Mazoe ndo alenga chimuiwa pasirose. We have an international brand which we have destroyed locally. We want to resuscitate Mazoe yozokera panga ili bokuti no muiwa kwese. Kuyo kwese kwa Afrika. Isa mama Jisa? Kukula? Imamu is there, Bible knows that where there is no vision, people perish. Imamu is there, where there is no leadership, people are deprived of their opportunity. Amusati maga motesta happiness. Kuva independence, amuna motesta mafaro kana freedom. Kuva independence, amusati motesta dinonzi kusununguka. Amugabe wakakupa ingisa ndo vangu vaye mudo vawazora. He was the president of the First Republic. Ilinda akuya ndo kupai kupama. As the president of the Second Republic, delivering the transformation promise and the modernization promise. Iza mama Jisa, Kukula, Izenzo. Saka kuno kubindura. Ndaona mzani. Iza mama Jisa, Kukula. Ndaona muno mbindura nekumasendra. Muzanu pe maita bope. Zanu pe yaita problem. Ye ethnic division. Ukatarisa maita nyaye Zezuru issues, Karanga issues, dividing people on the basis of tribe. No difference yatinayo. In Supreme as MDC Alliance, we are coming to unite races. We are coming to unite tribes. We are coming to unite all the regions. We are coming to make sure no province shall be left behind. That is why persecution is haitwa kwa loku maisendra. Imo mzanu pia timo. Iwono da kuonesa. Activism. Let Zimbabweans be celebrated with their capacities. Zawano kwa nisakuita. Tombatani za nyika yedu toenda mberi. Inichulu chokutanga chandi chaita. It is to unite this country and to have a national vision. By 2023. By 2023, we must be the jewel of Africa, being one of the strongest economies with a double-digit economy. 25% of our savings are Nakura. Oh, foreign direct investment. Kiza Mama Jisa, Kukula, Izenzo. We are very clear in the agenda of development. Sakatiri Muno Maisendra. Told this year, Kutkanari Nyaya agriculture. Kisa Mama Jisa, Kukula, Izenzo, Kanari Nyaya agriculture. Muno Dom province agriculture. Kisa Mama Jisa, Kukula, Sakatiri Katirisa agriculture edu. Todzora mapraze edu pangani. Todzora game edu pangani. Todzora zvaka sumuka muno maisendra pasanga zvipi. Izvi zvinoitika chete new program new leadership. Ndakanzwa mukoma wangu Mnangagwa akuti new dispensation. Ndikati naye mudhara Mnangagwa. How do you become new when you are old? How? Iza Mama Jisa. Chembere katenga tujete zuemti ya mandara. Amiswe. Saka tinozisiwa kuti avangataura havo but muroma uzari rwinerwizi. Mnangagwa has been part of the establishment for 38 years. Vangavari were personal assistant kuna Mugabe for 56 years. Asi nhasi vakuda kukupa mudhara wavo ndakaona kuti no Mugabe ndo wachamisa. Musandorambira mudhara wenyu wamaifamba naye pamaniendera ndandisipo. Iza Mama Jisa, Kukula. Tinoenda kati mudhara Mugabe kana vakuramba. Ini ndiri mashonga nyika tirera nerera. Pasa bora ndiko wese nyika ende
Kukula. Izenzo. Hatitarise kumashure wonke. Bamugabe bale bawakatadza. Munhu wenyama wesanotadza. Basa rangu harisiro kunotarisa kuti mugabe wakatadza pakati ndichimutendeka nechigunwe. My duty is to correct the mistakes of yesterday. My duty is to say, mugabe wakagonawo zvimwe. Where you have had a legacy yakasimba. To celebrate for the things that you did. We build on that legacy, but we undermine the things that you failed. And we correct them, then we move forward. Where you failed, I'll correct. Where you did not deliver, I'll deliver. Where you had problems, I'll have solutions. Where you had questions, I'll have answers. Mama Kukula. Izenzo. Ndakavanzwa. Vakunetsa mani. Mugaba ari kusapota. Because akataura akati pane vese 23 varipa. Ndonasa kuti mubana uya wanga ari minisa we-ICT. Ndiye anogona kuendesa nyika mberi. Ndikati waona wapa mudara. Akaona wapa. Kukula. Izenzo. Isu we are clear. Na ndichoona nhazi ndapuwa report. Yanga chita zveunji alinjarika. Zek is working na Mnangagwa to try and subvert your will. Zek has not been accountable. Zek has not been transparent. The Zimbabwe Electoral Commission has not been professional. The Zimbabwe Electoral Commission has been a referee that is throwing the whistle to join another team. How have they done that? Number one, Wagaenda. Wakunopa database rema voters kuna Mnangagwa. And we said, why do you do that? That obvious bias. Wakunyebaye no aiwa inyaya kuti takabirwa seva. Kana makabirwa seva, chembere yashaikwa, bero enda mtoire, tona mvi. Kuna mbere ndora tora kaseva iyoyo. Hiyo mama jiza. Kukula. Poshi. Pili. Chapoka na Zek. Chapoka na Babylon Zek. Zek akuti. Partizani ballot wakaita wega. Is that simple? In terms of the law, ballot ropa nangarakanyorwa in alphabet. Kana wakatumiza watu Mnangagwa. Unenge uri kunamba chakuti kuzasu. Inosachamiza ndiri kunamba chakuti kumsoro. Handise. Ndamba majiza. Kukula. Takazonde ndiri pa number 2. I alphabet ka. Mazita ane simba. Ukani watumizwa zita kuri watu wakudefine upenyu wako. Nakati munhu akatumidza mudaro wakuti dambudzo ndiani. Ona ikutambuza kwako kana ndini. Iza mama biza. Kukula. Eheka. Rangu rinozi chamisa. Zikaziseiko because chamisa auya kuzomisa kushupika. Mazita ane simbaka. Hanimosea ramjamba. Iza mama biza. Kukula. Saka hawa waenda kuzeka. Varara wawirana. Wakudaiwa. Mnangagwa ari kuzasu. Ngati muisewo kumisoro. Pamwe kumisoro ndo kune malaki. Nobataona ballot rawakaita vanakutirangidza they did not show us the ballot. They've done the ballot in a very opaque manner, in a flawed manner, in a contestable manner. And nobaainda wakuisa Mnangagwa number 1 to 14. Vaisa vanhu. Voti 15 Mnangagwa kune imwe kola mpasempe. Otangirawo. Ndikati koinda. Ndikati no. Mnangagwa hanozi chiMnangagwa. Ndikati munhu achinje zita. Iza mama jiza. Kukula.
Bindura zoere makwanda ona mulemo ufaya. Thank you very much. Saka takapoka. Parisino. Kama vota baba ballot. Munanga kwarimwe kola. Isikulemwe kola. Tasinga wirana zo patakataiwa. Tomo mupuku tasakada. Wenda mamucheka babi kana mcheke bamsoro pangu. Tinongo murowa futi zakada. Ayo zani. Zani wakapota nura ero customer yangu. Nakona wakupotera mjana wangu grenade kwa buruwa ya. Ya nomuno wananga bondoji gani. Wachichiri kubikwa chotanga chapako wapate burubanga iyo ozokuwa saka intelligence yese inotanga yasvika kuno ndoki iyo tiendesa vari ndikamamatiza kukula saka kwanzi munangagwa abweza election akutya election zokuti be saka anga akubhajeta initially vaida kudefine the leadership MDC so that the weekend MDC no vatadzira America takuna izvo ndara changira akasiyana pagwara akachirega kushandisa MDCT makushandisa MDC Alliance nokuti mabatana nevamwe vese that's why takushandisa MDC Alliance nokuti kana wakuinda muzvitsva unoenda nezita idzva ndo rinokupinza muzvitsva hauindi nezvitsaro tikamamachisa kukula izenzo saka nyaya ballot taita kupokana vadionga vakaronga mani kuti chamisa acharama aboikota tosara taatega muground totamba nemusikana uyu kupe waanoziva kuti unongogoeswa deya nangosana moyo anoti anogoeswa deya otamba navamwe vamwati vanandiananipo vanomborigona bhora ndiani mwaripo Duko ngoritsika madonhega umwe ndiani aripo mami juru wakamunywa nemujuru havasina simba umwe ndiani muteki haiwa iteki neinde rasta yake hakuna kwaanoenda umwe ndiani iza mama jiza kukula izenzo saka vaifunga tichabuda muringi isikati manje madzva izamamakiza kukula ndakazoenda kubhinga kachana kuchambezu zikanzi usamusa siya mutanda ndikati haisi samusa ndichamisa ndikazisamusa yeizamamakiza kukula saka tinozviziva kuti election yakapera idelate match takapedza nemunhu kudhara tiri kuzati manje munhu wese buda neuwandu munhu wese usasiya kana vanorwara chete mubhara tiri kuvarapa anopora nekuti tiri kuza mahospitari matsva nemishonga mitsva ngavande kunovhota kukula izenzo auri tiri kupedza naye mudharaunda handisi kunodya munangagwa kana kubvisa wakabvakare ai wakabvundira mudhara wake vakabvundirana nemudhara wake ka angaona mudhara hachadi kubva ndobvati kubvunja kuri nani inanga kubvunjai ndakasiyirwa iri nhaka mudhara tsvangira wanga asipo ndikanzomubana chitakura ndiwe Joshua enda nevana kupenda naandaeupena medu Iza mabadiza kuti devhini ichidetsa ndosaka akuti chamisa mira ndikupasire zvinoita kati handitarisi kuti wapasa ndiani indakatarisa nebhora mugete chero rikapaswa namugabe bhora mugete rikapaswa neGford bhora mugete rikapaswa neLacoste bhora mugete rikapaswa nendu bhora mugete rikapaswa neZumbuko bhora mugete rikapaswa nepati independent
Ndikamamaliza ndakupai gwara nenzira yekuenda kwatiri kuenda takunowina. Ndakaona mujara munanga kwazare mama akaenda kwaMarange. Gani mani tatikane mandu maponzera kadisa atijikine mandu Satana ajiwe naye kuno namatwa mweya mchokwadi kuyo off topic kwa slogan Iza mama jiza kukula zichita unge wai iwari mapere udzai munangagwa na chiwenga kuti gemenzi aripekwi panyama Zemenzi rinopekwa pamweya nepamoyo. Murese makapenga muto mwoite. Ndikamamaliza. Ndaura mnovira na Winnie D. Winnie D akataura akati gafa ku State House. Kote garwe akati gafa. Ima mutoona kana ndiri gafa here. What is that again? Tangare Monde. Tirko endaku. Isuti ne Clary. Atisiku buma kupirwa election. Atisiku buma yakatambwa mdara wangu tangire mna 2018. Takatanga ndo takachenjeza. Nakataura ndikatani pume. Inise mtungamiri wenyanjira hope. Ndozi kuti makamira signal. Tapinda. Tawina. Hapana imwe result yatinotarisira. Muri kunovhotera Mnangagwa here kana kuchamisa. MDC Alliance here kana kuti imwe party. Muno muri kunovhotera MDC Alliance here kana kuti imwe party. Mutambara here kana kuti umwewo. Jiza mama jiza. Kure maoko mapedza basa kuno mapedza basa. Pedza. Chagoite. Banaye government. Jiza mama jiza. Banaye government. Isuta twakuberi kuseri kwekuse. Hatina nguwa yakusara tifunga tinowina here vakatiwini. Tangokumbira kuti zvanza zvinogezana. Pedzisai basa renyu ramakatanga. Tonovhota mavhotero emutsindo wepamusoro. Tavhota toenda mberi. Isu mugovernment ne 5-point plan. Tokutanga tonogadzirisa nokukanika leadership. Toshonga nyika nemufaro. Toshonga nyika neindependence. Toshonga nyika nefreedom. Toshonga nyika nokuda nebudiriro inouya kuno nemikana. Tapedza. Paeconomy. Tirikutaura kuti taenda kueconomy. Kuno kubindura. Munhu asaenda kuHarare. Mapassport ngaapuwe Bindura atibuda ipapo. Devolution of services. Government services must be available to citizens. Tainotisa e-government. Vana vanyora sikuvhota zvokupinda mukiu. Hakuna izvozvo. You are registered online at home upon turning the age of 18. Yes. What's that in a citizen database? That is the direction we are taking. Hakuna zvokuti uya uzofonera chikafu kana kuchinyoreswa zita repati. Hakuna munhu achamanikidzwa pati. Munhu nemunhu ane kodzero kuenda kupati yaanoda. Whether Zanu, MDC, you have the right. That is what we fought for. Mama Jisa, Kukula. Iko kuno ndonzo hapo atichema vachamisa vakapinda. Tinotore waminda. Hakuna reversal of the land reform. If anything, try to move up from land reform to agrarian reform. Which is a higher threshold to make sure that we are now building markets, we are building financing, infrastructure to those Vakapu Aminda. Vakapu Aminda, Makatono Neswa, Makaton Yomariswa, Amsat Magariswa Pasa. Vakakupai 99 years is to occupy my title, this so that you have permanent settlement wherever you are.
Jiza mama jiza. Kukula. Iko ninganzi norwana. That is part of the legacy to be protected. One book. One man, one book. One the sovereign of the will of the people. We are going to go back on that thread. And there is also my own veterans Farah and we don't know Jiba. Mufana when Farawia. Dini Chakarika Mukama Menu Matumenyu. Dini Chakarika Home Zenyu, Namaka is Royo. Pukanga Nibano, don't buy Mufaro, don't buy Rogare, don't buy Rogara Banana. Iza Mamagiza, Kukula, Izenzo, Tapeza cabinet, Tabenda Wikono, Born Note, that is where we Zulushanda, Swateri, July Chando, Zanube, Born Note. Iza Mamagiza, Kukula, Izenzo. Why did you born not in Guardian? Because it's a fiction of the current. Because it is considered arbitrage, it is considered rent-seeking unika. Because I see Mari, in your this one, my boss could be around. Don't know can I remove more tobacco, remove more cotton? Farazako. He saw this goes away just in this way. Put worry matter back on up one bond. You overtake us on the US dollar. US dollar is some woman. He won't beg Bindura everyone. One step in up so one August. Ukarima, you must get your US dollar in your account and withdraw it anytime you want. Anytime you want. And you say I'm Giza Baba Giza. Same never me cotton. Yes. It's the competition banana tenga cotton. Kugira mtengo we cotton urambe ure uzamu. Muna munyiga turukuri ma cotton but no fira mahara. Tinori ma cotton. Totenga mazike. Azifani kuda. Tokara kuwane mbatika because takari ma cotton muno. We are correcting fair pricing for those who are in business, agriculture and cotton. Jiza mama jiza? Kukula. So Zanya about the currency and a basket of currencies. US dollar, Toyota rand, Toyota pound. Kwengu adik. Bijara da gazira mwera baba no economy. Tawunza upumi wenyika wanaka. Tozokera kusimu dollar nengeri nepawa kudarika rand. Nepawa kudarika US dollar. Nepawa kunorwana na pound. That is the direction. But also to run monetary union. Because the future is integration. The future is inclusive. The future is in the region, on the continent. Sakatukwenda ekoko, batine currency. So there is famba. Aiwa madara 65 years and above. Zivakuti mabona wa mjigandi gere kote mjigandi mire wa magapo wane zanu uyo. Magu mojao mune rugare. Mapenge ya soko wangali. Rana kuba great 1 to 7. Mosi wakuti urumende ino badara. Kwenda universal and basic education inoni kwa munu wese. Kusecondary mbele kwa uyao. Wanda from 1 to 6. Taku invest top alone. Topa grand kuzoka mbele. Nakanzi wamunanga kwa hakuti. Chamisa wa urukuti wa urukuchaja universal marino baby. Gacho kutanga isa akibi. Saka irikubiwa yese nga kupinda kupukuta poto enyika kukodzonga poto enyika kuti vana vawane chokudya chechipiri chatirikugadzira ndakamuti munangagwa ina handikupi maanza angu tiri muzama atiudzirani maanza isanamachisa kukula ndirikupuwa chipepa pano navachibaya kwanzi muno muzani iri kufundisira vanhu. I'm hearing that ZANU-PF is intimidating people. Is that true? I'm hearing that they are threatening violence. Is that true? I'm hearing that they are budgeting for a runoff. Is that true? Kiza mama kiza? Vauzei kuti hakuna runoff, kune runover. Tiri kumhanya nepamusana pavo, tiri kuvadya. Pa first round kwende pa second round.
Chisa mama chisa. Tukula. Moa uzazenge chipiri. Kuti musagundusira mugaita mbiri ekanjera rinonzi rinopfuta richipera. Makuoneka mani. Zivai kuti kuridza kwese kunouya nemindo. Makati anoshura matero. Kuragongozeke ndiro garani. Zivai ndo zvichapiri. Zvichati ndo zvinaki. Zvashata zvichanaka chete. Kutanga musi wemanje vari kugundisira vanhu mune musiri mugovernment. You cannot threaten the people. You will be arrested and you will be in jail. Giza mama giza. Kukula. Hawazizivi kuti nyika yachinja mpaka. Hawazizivi kuti shiri yapfuta reke. Hawazizivi kuti mbeu ni hawa mudzi wemariwa. Zvino vari kugundusira kutemba chamupupuri. Usagundusira vanhu uchifunga kuti museve undibai nekutemba chamupupuri chinotadza kuburuka ukabaiwa nemuseve. Vauzei vanhu veZANU-PF. We want peace. We want tolerance. We want oneness. We want zvanza zvinogezana. Chero uri ZANU ziva kuti unoona pekugara. When we govern hakuna shopi yeZANU. Hakuna dumbu reZANU. We are going to do it for you. Happiness is for ZANU-PF, for MDC. Freedom is for ZANU-PF and for MDC. Saka gamuchirai zvicha shanduko inobatika. Giza mama giza. Kukula. Saka haiwa musagundusirwa ndo zvinoita dhimoni. Dhimoni kana raakubuda rinombopinha. Haridi kubuda kana rinoda kutapirirwa. Naiye Mnangagwa ndakatoona kuti hasi wokutamba naye. Ndikasasimba vanogona kurambira mukati munodziya kamupetozi. Ndikutonomira pagedhe ndakamirira kuti vaMnangagwa vachikudai vanhu vavhota. Zvapera. Zvakwana. Chimbopinda wemo. Giza mama giza. Kukuti. Gore ndio wachademba tangira ndokudai. Itangira yongori nani. Iki chichupeti. Giza mama giza. Kukula. Izenzo. Bedwe. Nakupaya agenda. Manzisa nini? Kwatiri kuinda makuzo nini? Shokore kuti tinobudirira sei munharaunda marizwa nini? Mavhotera tinoita mazwa nini? Musavhunduka kuti anoita sei. They will try to reach. But we are putting every stop. Yes. We have done our best. Yes. God is going to do the rest. Savhunduka. Giza mama giza. Kukula. Izenzo. Ndikutarisa time countdown. We are now 3 days away from freedom. Yes. We are now 3 days away from independence. Anodambuka nemufaro. Nyika yadirwa shuga. Munhu anorohwa nembovha yemufaro. Dzaorwadza nekutapirirwa. Nyika yakufamba ichienda mberi. Takuenda kune uti nemukaka. Mutenga nemuNew Zimbabwe takunopinda yakatongorera. Giza mama giza. Kukula. Izenzo. Saka vedwe. Vanowirana ende kuti nezvatataura pano zvakanaka. Zvinoda kutsigirwa nimboona nemaoko. Those who are registered as voters. Ona maoko. Ona maoko. Mnangagwa watiudza kuti wahwina. Unenge wahwina nepapa. Giza mama giza. Bye bye ZANU-PF. Bye bye. Bye bye Mnangagwa. Bye bye. Edwe ndokutendai munogona. Zvore maoko makapenga Bindura. Mawira neuwandu. Hapana abuda kuchitaura. Hapanawo wamusangano wedu wafamba zvakanaka. MP Edwe Bindura wemuzoonekwa nevanhu. Baba vamutambara takasirwa kuti tave navamutambara in the alliance. We count on you nemakanzela wepano. Our candidate, our councillors wemuzoonekwa pano. Chisa chamisa chisa. Chisa chamisa chisa. Bindura must stand from Matidadisa. Yes. President wedu mango wazwa.
Hapana munangagwa umataura zvataurwa izvi. Ukateerera zvinotaurwa munangagwa hapana nyaya, hapana zvanoronga. Aiwa tinokutendai. Irai kufamba toda kuita munamato. Hatirege kunamata nokuti akusunga mwenzvimbo. Takusunga madhimoni. Nemweya werigging saka musaenda. Ward 12 kuna kanzela wedu chaiye Indians. Wanzi wedu ndi Nguluve. Handizvo here. Hasi wedu. Hatidi makaswa. Tinoda munhu anenge apuwa gwara remusangano. Saka Ward 12 Bindura please, Nguluve ndiye candidate yedu. Yakapigirwa nemusangano. Chisambamatisa? Kukula? Izenzo. Tokutendai ndakukumbira mamakanzela ndichakuintroduce one by one. Chisambamatisa? Kukula? Chandinoziva ndechekuti munowina. Siyanai nevamwe vanenge vakaukanganisai MDC Alliance kwese zvinhu zvedu zvofana. Ndinokumbira pano mufundisi ari kuti Chisambamatisa? Regaini namati naye? Handizve? Chisambamatisa? Pane song yaidikwa navatsvangirai? Hari kuneziva? Kuneziva? Yakaita yokuti unoziva kusasimba kwangu onandotya Chisambamatisa? Ndakataura ndikati Mwari, nyika yenyu inofana kukutyai. Nyika yenyu inofana kukunamatai. Mumwene muchokwadi. Ndakataura nase ndikati ndoda kuti zvakaitwa naDhavhidha kuti anyore mapisari mari muState House. Nditendedzei ndinyore mapisari mandiri muState House. Nditendedzei ndivake tembere ndiri muState House. Chisambamatisa? Kukula? Saka isu toda kudzorera nyika kumuridzi wanu. Ndava ukatya Mwari unotya vanhu. Ukatya Mwari watya ruzhinji rwaunotungamira. Unenge wane rudo, unenge wane kuregerera. Haudeuri ropa. Saka uchiona maoko angu. Chero mukatarisa handina ropa randakadeura. Kana rehuka hakuna huku rehuka akakomborera kuti akazouraya handina kana wani. Ndakumbira ukasiya munemo kuti valipe munamato daita namata but kana pave a higher anointing, the lower anointing has to submit so that we give way to the higher anointing. Our overseer, Baba Ones. Gatinamatei muzita la Baba nere mwanakomana nere ya muchene
Baba maita zvenyu zvakare. Ndinokutendai Wamasimba Ose na President Chamisa. Ndinokutendai neZimbabwe yamakavapa. Wamasimba Ose tinokutendai chero nezuva remusi weMande ramati ndo zuva racho. Mwari wedu ndinokutendai nevana vemuno Mash Central vauya kuzonzwa uchenjeri wamakapa kumuranda wenyu. Mwari Wamasimba Ose mutsvene waIsraeri, ndinonamata panguva ino kuti Mwari tinokuzivai musinganyemudze vana venyu. Wamasimba zvose zvingaitwa navanhu, asi kana imi mabata mapindira sokupindira kwamakaita Mwari Wamasimba, hakuna chamunenge mavhara chinovhurwa nomunhu, hakuna dhora munovhura rinovharwa nomunhu. Maoko ose avanhu ndinoabvisa ndichiti Mwari wedu nzira yamakagadzirira mhuri yeMDC Alliance ngaigadzirwe, ngaifambwe nemi zvamakapa utungamiri kumuranda wenyu Wamasimba Ose mutsvene waIsraeri. Ndiri kuti nezita raJesu Mwari Wamasimba Ose musi weMande ngakugadzirwe mwenhoroondo, nokuti Mwari zvamakanzi muri muchinhu ichi Baba wedu muonekwe, kubata kwenyu kurambe kuchionekwa. Wamasimba upfumi hwenyika ino tinoziva kuti makanga makauriga Baba, asi nekuda kwemuranda wenyu ari kuti handina chipomerwa, imi Mwari muri kupupurira. Wamasimba ari kuti handina ropa, imi Mwari muri kupupurira. Wamasimba Ose Mwari wedu itai vanakomana navanasikana, vana baba nanamai vapiwe rugare nemi Mwari, vapiwe kugonesa nemi Mwari, vavhenekerwe nemi chero zuva remusi weMande rokunovhota. Ndinorayira mweya confusion kuti ngauregedze kubata vana venyu, ngavaone chaipo pamunoziva pamakataura imi Mwari pane mufananidzo womuranda wenyu. Jesu mugokudzwa nevose vanomutevera, mukapa Wamasimba tariro nevision, mukapa muri imi Mwari vose vanotevera vanofamba munzira yakanaka. Makambozvitaura imi Mwari kuti munogadzira nzira, chero pakaoma sei nzira ndiyo iBaba wedu. Mazvita Mwari, takutendai. Komborerai vana venyu, komborerai Zimbabwe, komborerai National Central, komborerai vaChamisa, komborerai makurukota avo, ngavaitirwe zvakanaka nemi muzita guru raJesu. Mwari mukudzwe, munamatwe mbuondiri nokusingaperi, muzita raBaba neRamwanakomana neRamweya Mutsvene. Amen. Thank you very much. God bless you. One Zimbabwe, one love, one victory. Mr. President, my message was Zani Knoai, Now heading to your final campaign rally tomorrow. You've been sharing quite a number of sentiments. You did say on the stage just now, you know, that the Zimbabwe Electoral Commission, for example, is sort of in bed with ZANU-PF. You've reiterated it here again today. Yes, I would say that the Zimbabwe Electoral Commission is actually a scandal. It is actually an embarrassment, not just to Zimbabwe but to the African continent. We are supposed to have domestic answers to domestic problems, national problems to national answers to national problems, and also African answers to African problems. But if you look at that and their conduct, they've shown numerous deficits, commissions and commissions that are extra-legal, below the law, outside the law, and they failed to respect the Constitution. We are worried about that. This is why we are emphasizing that there is no way Mr. Mnangagwa is going to win an election in Zimbabwe on the African soil. We have won this election. They are not going to be allowed to rig the election, to rig the will of the people. They can rig sometimes, but they can't rig all the time. And this is why we are saying this far, no further. What they did to Dr. Tsvangirai can't be repeated on me. I'm young, I'm energetic, I'm focused. I'm also a bit impatient to wait for the abuse that is being given to the young people who are unemployed, who are hopeless, who have had to go to foreign lands to try and seek opportunity. We want to
that delivers. We want to make sure that we have that change that is new. So that is a pure new police, fresh start, and that's the direction. There are allegations at this stage that some of your posters, particularly in this area, have been ripped off. And I speak about that in particular because in 2008 there had been scenes of violence here that led to the death of several people. Are you concerned about the election, in particular in parts like this that have previously seen violence? Well, this is a violence-prone area. National and Central is central to violence. And we are very regretting in terms of what we've seen, because we've seen that there is now a new form of violence, abuse of food as a political weapon. ZANU-PF has been distributing food to people in June, implements and input to agriculture, which is bizarre. But not only that, they are also victimizing opposition supporters who are perceived to be supporting the alternative. Not only that, there's psychological violence, soft violence, intimidating people, violating people's rights. You know, freedom of association, yes, but freedom of after association is being deprived. Those are the issues we are seeing in this problem. But we are going to defeat them with all those imperfections, with all those transgressions. We still defeat ZANU-PF and ZEC together. Mr. Chamisa, just finally, I understand that you have written a letter to the Senate Chair, Cyril Ramaphosa. Could you just confirm that to us and exactly what was contained in that letter to the Senate Chair about your concerns? Well, that's what I said. I'm a bit concerned about the lack of responses. Can you please just confirm first of all? Yes, I confirm that I've written to President Ramaphosa. I also wrote to the Troika, and I was expecting that I would get a response on the stalemate issues, on the red line issues, around the ballot, around the issue of the voter swap, around the disputes, around the independence of ZEC. Those are flash lines and red lines that we've almost given as a signpost. But unfortunately, SADC seems to want to react after the event. They seem not to be proactive, they want to be reactive. They want to see blood on the streets, they want to see bloodshed. But we are saying we don't want blood on the streets. Let's avert tension, let's avert instability. Mr. Mnangagwa is determined to plunge this country into instability. Help us help Mr. Mnangagwa to help himself, to rescue himself, to form the problem of plunging this country into chaos, into anarchy, post an election if they are going to tamper with the will of the people. When did you write to the Senate Chair? About 2 weeks ago. You have had no response? No response. We have not seen any response, and I'm a bit worried because we're expecting President Ramaphosa to be an example of the future, to be an example of the leadership that we want to see. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, guys. Thank you.